Baba Jako. Ah. Tiripo sana. Izve kutonzwa kuti tsaro maenda pa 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 pataundi apo. Makanofa nemari. Akufa chaiko. Ah, but munofamba uya muchipa. Nhai imi mai Jako. Ah, iyo tea yenyu isingaibvi. Pauda kasadza apa. Isu tonorimwa ka nhasi nhasi rinoridzasa. Tsano. Imi hamusi mukwasha wakanyanya kuita mukwasha mukwasha. Tsano. Tiri hama isu takatodai. Taura izvi tsano. Eh, ukawana mukadzi ka. Eh, vana tsano ava ndivanapedza vakuru. Saka hapana zvakawanda wanda zvaungataura. Ah, ini zvakawanda zvandotaura zvitoripo. Kana musingatengi mavavi. Panongodiwa mavavi apa. Mukanda mavavi pasi apa. Eh. Makuti mukabva kutano kutora mari dzenyu dzedzimba idzodzo. Moisa mavava. Hatina kuzobvisa heti ka tiri vakwasha asi kana vakarova bute ravo ah, ndichakunyimai vanhu mwana wangu uya musikana muzukuru wenyu. Izvozvo nechichoyi chekugara makadai seichi hachichakunyimisai vakadzi. Koiwa vaziziki. Mofa kutofara kuti makawana munhu akagamuchira mudzimu wenyu mudzinza menyu. Ndini ndoga ndakazvipira kugamuchira mudzimu maramba nekuda kwechinamato ichi. Aiko makazvipira zvishu. Aiwa. Izvi ndizvo zvakatadziwa izvi. Ah. Izvi. Handazvitadziwa. Apa chione mazvigamuchira ka. Honai mangogara makadai. Hatirwadzirwa kwero. Tarisa wa murume wako unogara wangobata mapepa emangaiza. Takatogara maziri. Mapepa emangeza. Ishoko rakakomborerwa kai. Shoko rakakomborerwa rakauya rikaiswa padombo nevachena. Kuti tiridzidze. Tose tikaridzidza harina kunzi chisiyai chivanhu. Vanzi muchiita zvechitendero chemwanakomana womusiki. Muchiita zvechivanhu zvemadzinza enyu. Muchifamba nemadzinza enyu. Muchikomborerwa mvura ichinaya. Iko zvino makungoti pese pamiti yedu yatoziva kuti inokomborerwa chivanhu. Makungononamatira ipapo muchisungira micheka muchiroyana kuchechi kwenyu. Kuri kumbobudeko kuchechi koko. Mongosungira micheka mitsvuku, micheka mitema. Makambotiona here kuti Manje zviri mukati umu ka ukanzwa tinotodeclare chakati ngachivepo nezita raJesu zvotoitika. Eh. Kunyangwe nevakatitangira mumasoko matsvene imomo vaitoti mvura Eriya chaiye akati mvura ngainaye pagomo reKamera akaudzwa zvekuita naMwari. Vaporofita nezvimwari zvaBhaari zvese zvakanga zviripo zvenhema nhema zviya vakanga vachitenda mune zvechivanhu izvozvi. Vese vakaparara ipapo, mvura yakanga ine makore matatu isinganaye, mvura ikatanga kutonaya. Unoziva simba rine vanhu vekuudzwa shoko pamuromo nesimba remunhu akuudzwa pakuona ka zvinhu tu zvakasiyana. Simba ramunaro rekuudzwa. Ya Bhaibheri ndimi makarinyora here rika makatoita rekutonyoregwa kuti muzive zvaiitika muchikare kare. Zvaiitika asi zvine kutenda, tikatenda mazviri zvinotipa zvinotikurudzira pakunamata, zvotipa simba rekunyengetera, tobva takunda hondo dzose dzinoteverera dziya. Harina kuuya rikati chibvisai chivanhu chenyu muise Bhaibheri panzvimbo yechivanhu, muchirasha chivanhu muite zvakamusika vanhu chete. Musika vanhu ndiye anotoziva kuti kutori nechivanhu ichi, kutori ne imo here imi Ani mune mutupo wenyu? Mukwasha une mutupo wake. Vane mutupo yavo. Amukuona? Kose makangotangadza kuti mese hakusina ane mutupo tese tongori maKristu tongonzi makadiko vamuKristu tiri nani vamuKristu makasimba here? Kuna ana Dhuve, Apiri, Moyo Moyo, Gumbo uko Shumba. Chikara. Mwari tiri chinhu one. Asi mitupo yakaita sei? Chero takasiyana Pamitupo apo pa ndopakusiyana kwemadzinza paya. Dai dai tatiri dzinza one ka. Dai pasina mitupo iya. Asi hatingambopindirana hanzvadzi nekuti izvi ndakagara ndakazviramba. Ndosaka muchiona pamabira enyu paya paya ndisingagari ndakasvika hangu. Mwedzi wati kutopinda iwoyu tikutoenda kutonorova bira rakapenga. Eh, Rekutogamuchira midzimu yese yese yanga yakarashwa mumatondo umu. Iyo nguva iyo ino isusu manje ndopatinenge tichiti mhepo dzese dzinosumudzwa nevanorova makuva dzese nevanobika madoro avo dzese dzedza ngadzienda ikoko ngadziuye isusu mhepo idzodzo totodzigamuchira hatingarasi midzimu yedu isusu nekuda kuti muri kuirasa Isu tinodziramba nekuda kwekuti ndodzinozokonzeresa tsaona mumigwagwa. Hakuna zvakadaro. Imi mati munoita go back to send. Munoti kwai ngazviende ikoko. Ndokumudzimu. Ndo ipapo ipapo pamunonosungirira micheka muroad iya muchisungirira pamihacha muchisungirira pavii. Ndo ngozi dzamene muchasumudza kuti vanhu vafe idzo dziya. Ndozvataichitoramba idzodzo. Vaudzei Aiwa. tezvara venyu baba ava Aiwa. vakasara ava Aiwa. vachiri vakasara. Hapana chakaipa hanzvadzi. Sezvamuri kuti imimi hakuna chivanhu. Hani mukuti hakuna chikaranga mubhilivhi mazviri hamunei nazvo. Hakuna zvese izvozvozvo takatozviramba imwe yemadzinza iye. Tsano. Nepe manje. Nepe. Chitoranai nemudzimai wenyu mukwire mugomo. Makwira mugomo umu munotuka chakata dzirimo imomo hachakata hachakata dzedu dzirimo. Moona kuti munopadzoka here pamba penyu panapa. Mukapadzoka ka moziva kuti ah, hakuna chivanhu. Asi kana chivanhu chiripo munokwera imomo. Moita Zvakare 15 zviya. days, moita 15 days muri pagomo repaseri pemba penyu apo. Kwete kwete rekure kure rekuti mamboenda kure kure. Repaseri pemba penyu ipapo munonoita makore muripo apo. Zvaitwa nanambuya nehanda zvezviya zvakapera kare zviya. Zvakatopera kare. Iko zvino chachitendero Eh. kwakuchisina zvese izvozvo. Munhu wese Anotorasika anofanirwa ndiye anenge achitori imi ndi Munhu wese munotorasika anofanirwa nekuti ndi kunamata. mune mabata bute iroro. Kunamata kwakakosha. Mukwasha, ngoro yababa vangu ndoti imuke. Saka ndanunga tai rakabviswa pamota nevanhu vakapfuura neparodha. Vakabvisa tai vachiti aiwa ari unokwanisa kuuraya vanhu muzhira. Ndikati achindipai kuno ndoisa pangoro, vakada kutonoripisa. Akati aiwa chindipai. Saka tawana mukana wekuti imi sezvo zvamunomboenda kwenyu kuchikristu, isu hatirashi makristu isu nekuti tiri kuchivanhu. Imi ndimi munorasa vechivanhu nekuti muri muchikristu. Chiitai kuti pawanikwe chubhu apa pamunoenda kutaundi kunotora nhingi kunotora mari yenyu yerendi yemai hani makavakirwa chechi nevanhu vamunonamata navo. Vatenda kakuti Ehe. Mwari variko. Ya ndizvozvo. Ya hatina kumboramba isu. Chiindai muite sei, muite kuti chubhu ivemo. Ngoro iyi haifambi. Ngoro iyi takaisirwa nemadzitateguru. Ngoro yamunoda kushandisa yacho mukuti hamushandisi zvinhu zvakare imi zvazvi zvakare. Ngoro iyo yakatengwa nasekuru baba vababa vedu. Vari kuda chubhu. Pada chubhu indofamba. Tani makristu mouya muchititengera mavavi moenda pakristu penyu apa sande sande munoona ndiripo mashopu aya ndakagara nemadzitateguru edu tichitomwa tichifara tichitandara tichiita sei tiripo paya. Munovatsvakira baba. Munotsvaga chubhu. Tsvagirei chubhu. Anotsvaga chubhu handizodi kudzoka pano. Pavangazororo kufamba vakadai so nyasha dzawanzwa ka. Vangazororo muna mai vangu vedu hahwa. Ngoro ikamuka iyi makukwanisa kuti pachechi penyu apa muchiita zvamunoita Ichokwadi, muchitakura ah, nengoro. ipapo ndo pamataura dama. Iyo manje. zvizve tisingajambi imwe nyaya. Toda kunoridza ngoma. Ngoro inofanira kutakura huni dzekuenda kunopisa mavavi apa. Vanofanira kutotakurwa dzipise mavavi, mavavi atsve. Ah, zvemavave zvemoita isusu ngoro hedu sezvamataura tinoda chubhu. Tokuita. Ko imi muri kudiko kuti ngoro inoshandiswa chikaranga hatiishandisi kuchikristu? Aiwa, imimi muri kuda zvekushandisa Apa izvi zvazvina zvazvinoti Ngoro. affect. izvi. Zvinokuafekta ndava ngoro ndeyemadzitateguru iyi. Ah, madzita Minda yamuri kurima iyi ndeyemadzitateguru. Vaingonokumbirira vachikumbira hwawo hwoitwa mvura yonaya. Hatina mbokura achifa nezhara ini. Pamba pangu ndofa nezhara irapo. Handinokumbiriri chikafu kuchechi ini. Ini handitorina imba. Imi mune imba. Imba iyoyo makavakirwa nechechi. Inyasha. Inini ndinotomira nemudzimu yangu kuti kana pachingori nemba ka zvinongobva pasi totorima. Asi hanti munoziva kuti Donje sumo toisa. chainoti chaona batisisa mudzimu haipe kaviri. Izvozvi makuda mari yechubhu ka inokubva kuchitendero. Ah. Kunamata. Kuri kubva muhomwe menyu. Iri kubva muhomwe menyu. Kunamata zve. Hani muri kungoudza vanhu kuti Mwari ari kuti kwai tipei machumi maviri epondo. Mopiwa machumi maviri epondo kamotipawo ka isusu vechikaranga. Mari dziya dziri kubva muvhu redu umu. Riri kurima forya, vari kuchera goridhe, vari kuita sei, vari kutanga vatotisuma. Votosuma isu varidzi venzvimbo. Hanzi chaona batisa mudzimu haipe kaviri. Iyo mvura yenyu Zvino pachibhorani isusu pachechi Mwari pa. haapi kamwe Pachibhorani chete. pachechi paitiisa kana uchikumbirira chibhorani chenyu pachechi kuti mvura ibude pa. Asi yakabva ka kuna Mwari. Pakutanga Mwari achisika denga nyika akazopatsanura mvura zvese rima zvese zvese Mwari akatoita. Mvura yako ndiMwari. Musanyanya kutaura taura nyaya dzezvepasi. Vari pasi vanogumbuka mvura ikaoma muka mopedzera makumwa muzibhotoro. Mopedzera mumwa. Ndomaziva ndomataurira avo tsami. Motomboyawo kuchechi kwedu mumbotishanyirawo. Uye munhu wekupisa moto ndiyani ko nguva ino ema iri kuramba nenyaya dzemoto. Vanhu vanoti kwaizoitwa kutauni chete. Ngavasapisa moto. Ema haitozvidi zvekuona chiutsi. Vanhu vanosungwa muno. Haizvo ndizvo hazvo asi mumboya henyu kuchechi. Vanhu vakomana vekwenyu kuchechi vari kuforoma zvitinha zviya zvekuenda kumusangano. Ndakazi kwai toda kutsvakawo mari yekuenda kumusangano. Ngavasachera chera kudhuze nekugwizi. Vanosungwa neema ikavuya paya. Asi vaitire kupi? Ngavatsvake nzvimbo votaura nasabhuku ovapa nzvimbo dzinoita kucherera zvitinha voforomera ipapo, kwete zvavari kuita zvokungoti vanochera pavanoda sezvavo. Sabhuku wenyu anodawo mari uyu. Kwavari kucherera kuzasi kwekeka vanosungwa neema ikavuya. Ema iri kukumbirisa ngatichengetedzei ivhu. Handiti ivhu ndoupenyu. Ya, tichataura navo, tichavaudza vatomboenda sva vapiwe nzvimbo yakazvimiririra. Apa yanyaya yekuti zvabva kuema, asi dai zvabva kuchivanhu maiti hai kwa zvagara zviriko chero zvemitemo zvagara zviripo, tofatorarama hedu mumitemo. Tsano budisai henyu munhu une mudzimu chero muchinamata ndi Maburisai kwa makunda ukaenda ndapedza kugadzirisa ti. Ha, izvo tomuda mavavesi. Ha, zvekumwa dzoputu dzigadzike. Avabudiseya vatete hanzvadzi. Mosara zvakanaka. Zvakanaka hanzvadzi. Gedhe renyu riri murigadzire. Aiwa, vanogadzira, Jacob anorigadzira, nana atombomuudza izvozvo nezuro. Kristu anowana chisika chavhari. Uchadzoka mwanakomana wamwari. Zvakanaka mukomana, aiwa, haisi nyaya.